Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Another day, another informative and exciting program. Thank you for joining us on Zim Newsbeat TV. My name is Robert Tapfumani. Thank you for your support. Thank you for believing in us in 2024. It has been an amazing journey, an amazing year. Tukusangana pa Zim Newsbeat. Aiwa, rambai muchi subscriber, rambai zvakare muchijoina ma WhatsApp group edu, so that patino ngokanda zvinyowani tinobva taisa link iyoyo ndo inokuendesai kuti munoona kuti zviri kuitika. Nhasi ndinavo zvakare Apostle Monalita. Nyaya yatoda kuti titaure nezvayo, zvichida inyaya isingabate mhuri asi nyaya inobata munyika yeZimbabwe. Zuva nezuva unoona pama-social media platforms munhu achinzi munhu apondwa, uyewo zvakare mukada kuteedzera X handle yemapurisa pasocial media munoona kuti zuva nezuva vanoisa nyaya kana kuti mhosva dzekuti vari kutsvaga nhingi nanhingi kwakapondwa kana kuti kwaonekwa mutumbi wemunhu wakapondwa. Chii chinenge chapinda mupfungwa dzemunhu kuti aponde munhu? Tikati Apostle, regai tiuye timbotaura nyaya iyi tinzwe kuti zviri kufamba sei uye zviri kukonzerwa nei. Apostle, makadi? Ndiri pangu, makadii mukoma Robert? Merry Christmas. Aiwa, tatosvika. Kwa Christmas box. Iri kuuya. Aiwa, ndipe vanhu vachiona. Ndo mabhox asingauya. Vanhu vazotanga kuti ndofunga akapiwa. Anouya. Handitika. Aiwa, tinotenda. Ranga riri sei gore ra2024? Gore ra2024 ranga rakanaka hangu kwandiri, asi uchizotarisa senyika ranga risina kunaka, nekuti kungobva tichibva January kusvika nhasi every day kungoona kune nyaya dzekupondana kwevanhu, saka zvinhu zvinobva zvapa kushungurudza zvikuru nekutambudza kuti tiri kuendepi senyika kana zvinhu zvichidai. Mweya wekuponda kana munhu achizopfekwa nemweya wekuuraya, nekuti kazhinjika ndingopa semenzanzo, vamwe vanhu vanogona kutya kana kuuraya huku chaiyo achiziva kuti inyama yaunodya. Sangena amutombourayiwa kana kuzona. But kana atori munhu wese, because hauzoita sei, hauzobika nekudya kana kupa vamwe vanhu kuti vaite sei vadye. Imi ndikakuurayirai huku at least munoita sei munodya. Pfungwa yekuti uponde munhu unenge wapfekwa nemweya wakaita sei? Right. Zvinhu zvokupondana zviri pakawanda mukoma Robert. Pane umwe wekuti anoponda nenyaya yekuti mudzinza mune mweya wengozi uri kutenderera imomo wakaparwawo pamwe kare handiti. Saka mweya uya unogona kungozomuka vanhu vasina kugadzira kana kuti vasingazvizivi. Zvinofanana kana kuti nevana izvozvizvi handiti vari kusundidzirana kana kuti muzvikoromo tuvana tudiki zvonzi mwana iye akabva atofa handiti ingozi handitika. Asi ngozi iya inogona kutozobuda pamwe mwana iye anenge atochembera pamwe asisiko handiti. Kwatone mamwe mageneration ngozi yayo yozotanga kubuda kuti mune ngozi mudzinza umu. Saka vanhu mukasamhanya kuti muzvigadzirise nekuzorodza mhepo iyoyo, ndopaunoona kuti inozongogara kune munhu mukati medzinza imomo, angokanganiswa nezvinhu zvidiki atobuditsa atonhonga kana kuti chidhini atotema munhu atofa handiti. Asundidzira munhu pamwe munhu abva anorovera padombo atofa. Saka itaipi iyoyo imwe yengozi yekuti zvinhu zvinenge zvakaparwawo, mhosva dzakaparwa kare dzinotanga kuzenge dzaakufamba dzichinobata mukati mevanhu. Right. Kozoita imwe ngozi yekuti munhu atotanga kuipara handiti. One, kune zvinodhaka izvi zvaakutorwa mazuva ano, madrugs handiti.
munhu ari kutora mitoriro, ari kutora chii zvinodhaka kana kudhakwa chaiko kumwe kuya kwakapfurikidza munhu haachazivi zvaari kuita, anodenwa kana kukanganiswa nemumwe munhu. Handiti obva atongotora kana ibhodhoro raanga ari kunwa doro ga atema munhu, atotanga ndiye kupara ngozi, kwete kuti mukati medzinza manga mune ngozi, but zvinhu zvaakuita iye upenyu hwake hwaakurarama ihwohwe, kutora zvinodhaka, kuputa mbanje nekudii. Handiti angokanganiswa, tore bhodhoro atema munhu, kana kutora banga abaya munhu. Handiti imwe ngozi iyoyo number 2. Koita ngozi imwe yekuti vanhu vari mumba, sengeko zvino upenyu hwakuraramwa nevanhu, ndakutaura pavanhu vakawanana nevanhu vari mapartners, vanhu vari kudanana. Munhu iwewe waona kuti munhu kuti zvakuitika vakadzi vacho futi vari kuuraya. Handiti right, waona iwewe kuti umwe wangu uyu mafambiro ari kuita haasi kufadza, wadii wataura naye. Handiti kwete kuchengeta. Handiti chinhu ukachichengeta devil anouya. Handiti okuti handiri kuzviona futi, iwe uri kubuilda chinhu che kuti saka atobuda atodai futi kapa apa pamwe uri kufunga zvinhu zvisizvo kana kuti ndizvozvo. Handiti zvauri kufunga ko watadza nei, nokuti munhu wako kauri kudanana naye watadza nei kuti umubvunze. Handiti iwe usati wanyanya kuramba uchibuilda chinhu chiya mauri wega, hasha dziri kuwedzera everyday. Handiti right, wadii wabvunza umwe wako kuti nhai shamari, apa paina ndisi kupaona zvakanaka, uri kufamba sei apa? Chino. Handiti wongotaura kuti mangwana hapana chisingazobudi, zvichabuda nyarara. Handiti pamumo wako achakuexplainera zvaungori kutofungira zvisizvo. Handiti zvobva zvabva pauri. Nyaya ndoda kuzama kutaura iyo ndeyekuti vanhu vari kuurayana semacouples, abatwa nechikumba, abatwa negirlfriend, azobatwa nechii, saka mukadzi azopisa murume kana kuti murume azouraya mukadzi. Inyaya yekuti vanhu vari kuchengeta zvinhu asingatsiuri ipapo, then iwe waona kuti munhu aramba kutsiurika ka. Handiti chitanga kuona kuti aiwa, inini ndoda kubva mumarriage muzvakanaka, ndoda kubva murelationship muzvakanaka zvisina hondo, because kune vamwe varume wokuti achingonzi kana kuti handichadi, vamwe vakomana wokuti anogonanzi handichadi ende yari wrong. Handiti anouraya. Handiti muri kuzviona zviya mwoyo uyo wakungoti handisi kuda kuti adanane nomumwe munhu. Handiti muri kuzviona akutotanga kutopara ngozi papi ipapo. Saka iwewe paunongoona kuti no, mumwe wangu aramba kutsiurika, wakutotanga kutotsvaga vanhu vanokuadvisa kusuduruka. Handiti mazviri wasuduruka kana kuti mambodaidzawo hama munhu atadza kunzwa. Handiti ka right, suduruka, mbijana, suduruka wobva chisiya munhu akadaro, kwete kutsvaga zvekuzoti wakupisa mwana wevanhu nemafuta kana nemvura. Vamwe wakadzi chaiko vari kutobaya, taimira munhu arara, obaya nechi, obaya nebanga. Handiti varume kune vari kuzviita izvozvo nevakomana, tanobaya munhu nebanga kuzongotaimira kana kuti arara kana chi, omubaya kuti anga ari kundihurira, anga ari kudidi. Watopara ngozi ipapo, wadii wangusuduruka. Handiti kuti aiwa rega nokumusiya akadaro. Handiti zvariwa kuti haazi wangu, nokuti munhu kana achitongokuhurira haazi wako chaiye abva kuna Mwari nekuvadzimu, kunyangwa asangana nokuti miedzo iriko. Handiti asangana nemiedzo inenge ipano yachisheya nomumwe kuti uri kuziva kwatabuda kwataenda uko. Handiti pane mukadzi wandazosangana naye anga akuda kunyepera kuti zvakati ndatoona kuti miedzo ndabva ndatopfuura ndikadai kwandaenda kuya pane murume zvakadai. Handiti ndatoona kuti wamiedzo ndadi, but kana munhu asiri wako anozvifarira. Handiti
kuti ari kuisirwa meseji mufoni make nemunhu wechirume handiti akutomboda kupindurana naye akutomboda kudi kusvika zvaakutokura handiti muri kuzvona saka munhu iyeye anenge asiri wako meaning anewe but pfungwa dzake dziri kupi dziri kumwe kwadziri saka zvinhu izvozvo ndo zvimwe zviri kunzisa kuti vanhu vange vachipondana vari vanhu vari muwanano vari vanhu vanga vari kudanana inyaya yekuti munhu haasi kunzwisa chete kuti aiwa munhu kana aramba achindiurirawo haazi wangu rega ndingosuduruka handiti munhu aramba ari kushingirira aripo pedzisira zvazoparadzana nerufu irwo runenge rwaitika handiti mataura kuti kumwe kufa kwevanhu dzinge dziri ngozi dzakaparwa fumagenerations sorry ndasiya imwe yechifu kumwe kuparira kuri kuita vanhu ndekwemarichos handiti kwevanhu vari kuita marichos avo ekuchekeresa ekuda zvigaro kupfuma kudini ndo dzimwe ngozi dziri kuitika ndo humwe umondi nekupondwa kuri kuitwa chi kuri kuitwa vanhu yes handiti ndoti kufa kwevanhu apo kwamataura nezvinozokonzera kuti vanhu vauraye vanhu ndakuenda pangozi kuti ngozi inenge yakaparwa nasekuru zvichida ndo vakapondawo munhu ngozi yatanga kuuya kana kuti pa3rd generation chinokonzera kuti ngozi isangobuda ipapo kana kuti iite zvokuuraya chii inoti bva yangomanifesta kuti haininika mumhuri menyuka ndakapondwa mhuri menyu munomu naningi saka ndoda kuti mundiripe kana ndinovigwa kumusha kwangu kana ndakavigwa pakati chii chinomboita kuti yombotanga yambouraya yakonzera kuti nyonga mumhuri inini hangu kazhinji mukoma Robert mhuri dzandakaona dzanga dzine mweya yengozi handiti hanzi inototanga kubuda munogona kutoitika urwere handiti mukati medzinza vanhu votofamba wotonzwa kuti pane ngozi yakaparwa handiti but nyaya inoitika ndeyekuti vanhu vanogona kutadza kubatana kuita chinhu pamwe chete saka exactly handiti saka panochitanga kumhanywa uyo amhanya nefamily yake kunozvigezesa kudzinga mweya uya akuisa kufamily yemumwe uyo adai saka by so doing ndo panochizotanga kufiwa handiti muri kuzvona bhozi ngozi yainenge yati ndakabuda handiti ndakakurwarisai kana ndakadai handiti ndikabuda handiti mukazviziva kwamakafamba mukaenda asi hamuna kuda kugadzirisa kana kutanga kuuraya ngozi haimbotangi nekuuraya mukoma Robert inotanga nekubuda handiti nekuti chinhu chiyaka mind you unenge waamweya saka unotoonawo kuti ndingotange kuuraya munhu yaaziri akandiurayiwa handiti kuti ndingotange kuuraya munhu haana chaari kutoziva saka inotanga yarwarisa vanhu mufamily pane munhu anogona kutorwara mofamba kana kuti moenda kuchipatara hakuna chinonoonekwa paari mochiti ngatifambei yonobuda ngozi yai yabuda kunzi pane ngozi yakaparwa yakadii vanhu vanotanga kuhwanda handiti uyo ari kubuda akadai uyo ari kubuda akadai uyo ari kubuda ndo panotanga kuzopedzwa vanhu ipapo yes panyaya dzemutorira ndinogara ndakafonerwa nevabereki vanenge vachiti mwana wangu zvazodai adai so ndofunga imhepo chaiyo ndichimazvona wotombedza kuvaudza imi muri kupi ndiri kuSouth Africa ndiri kuUK mwana anogara nani anogara ega ko mari yekunwa izva zvinodhakara ndinomutumira mufunge pamwe pacho mwe ndakamutumira 1500 akazonditi ndofunga pane chinhu chapinda mumba chekete takatora saka ndoda kuti mungandipo here sekuru vangamubatse noti mweya wakaipa handiti tisati tasvike kwavanozourayawo kwamataurawo kudhakwa nemutoriro kana nezvimwe zvinodhakwa izvi zvekupfuuridza mwero zvekuti unozogona kuzosvika pakutengesa property iri mumba mweya wakaipa right zviri patu mukoma Robert zvimwe zvacho kuroyiwa chaiko kwekuti pane vanhu mazuva ano chiroyi chavo vari kungofambira nawo
Warifambirana nesocial media. Apostle. Yeah, alright, Andy. Saka anogona kuona kuti okay, mwana waRobert uyu magonero ari kuita kuchikoro anoenda kure, handiti, ende anogona kutozoendesa vabereki vacho kure, handiti. Saka toita sei, vake vanenge vari madofu, vari kunyanya stereki, handiti, posta kustatus, yowe atora mwana wangu atora dini, handiti, right. Munhu anogadzira mhiko yake, handiti, ti mwana uyu paanopedza chikoro riite rombi, ngaashaye basa, ashaya basa, ngaachifunge mweya wekudhakwa iwoyo, handiti. Saka ndo chimwe chinhu chekutanga. Vamwe vari kupinda pamutoriro nenyaya iyoyo, handiti, yekutoroyiwa chaiyo, right. 2, vamwe vari kupinda pamutoriro kana mune zvinodhaka zvakasiyana-siyana nenyaya yenhamo, yekuti atadza mwana kungoshingirira situation iripo, kana kuti atadza even vanhu vakuru atadza kushingirira situation ingoripo kuti zvinodarika, inguva ineneka ndifunge kana kabusiness plan kangu zvendingaite zvingandipe kamari every day. Kana ndikatowana $5 kana $2 pazuva ndinogona kuti ndirarame, handiti. Kune vari kutadza kushingirira masituation avanenge vasangana nawo muupenyu, wototanga kupinda mukunwa, mukudini chichi, handiti, opedzisira ratorombe rekupedzisira, right. Kozouya munhu wechitatu ari kutora zvinodhaka izvi, ndevekufurirwa, chaachigurupu chekufurirana mumageto umu, chichaachingozama zvinofamba zvinototuite basa, handiti, because senge mukada kutarisa vanhu vaya vanoita zvimapisi job chichi vanofurirana, handiti, kuti tora ndokuti usambonzwe kuneta kana kudii. And pounodaro ukaona zvakuitira kuti watopedza chibasa chaunge usingatarisiri kuti unochipedza musi uyu, but wachipedza hausi kunzwa kana pain kana zvareva kuti next day uri kuzviita futi, wopedzisira watove addicted, handiti, muri kuzviona. Saka ndo chimwe chikwata chechingani chechitatu ichocho chekufurirana. Ndosaka muchinoti avo masex worker ndo zvavanoita. Munoona vachibuda vachitaura mukupondana kwavanozoita mune kudii, vanotaura kuti inyaya yekuti isusu tinosanga tatora zvinodhaka kuti tisanzwe marwadzo ebasa ratinoita. Nokuti harisi nyoreka riya kuti unosangana nevarume kana 10 pazuva, handiti, vamwe vanenge vasina kugeza kana mazino, vasina kugeza kana mukanwa, vamwe vanenge vasina kutogeza kana miri wake chaiko, but nenyaya yekuti you want $1 from that person, handiti, you are forced kungosangana nemunhu yachinhuhwa akadaro. Vanozvitaura vanhu ivava, tinoona vachitaura kumasocial media kuti hapana umwe anenge asina kana kutogeza achitonhuhwa, but unopedzisira ungobva because unoda dhona raati anaro, handiti. Saka vanotora zvinodhaka izvozvo zvekuti varegere kuzosema nekudii, handiti, uyezve varegere kurwadziwa panyama dzavo. Saka muchizoona kuti like izvizvi pane yanga iriko yemasex worker yokuurayana kuningi, wokuurayirana 100 rands, handiti, kuSouth Africa. Pakataurwa nevamwe vacho kuti nyaya inoitika ndeyekuti isusu tinotanga taputa zvinodhaka, handiti, nekuti basa iri rinorwadza, handitika. Saka izvozvo ndo zvimwe zvinokonzeresa kuti munhu azenge achitora mitoriro iyo yokufurirana chichi kuti aita izvi. Handei pakuurayana kwemarituals, pane here business redu isusu vanhu vatema rekuti kana usina kudeura ropa harishandi? Zvinhu zvakare zviriko here kuvarungu?
kuti vanosacrifice hama tinonzwa kuti munhu akapondwa kazhinji unonzwa kuti anga asina maprivate parts kana kuti anga asina rurimi zvazodii ndo zvinoshandiswa ipapo. Ndine imwe nyaya ndakaita kwaMutasa uku kwaChief Mutasa kunonzi kwakujeke munhu akapondwawo maprivate parts akatorwa akaniswa pashopu ipapo ngozi yakazita ikazobuda. Bhizinesi remunhu mutema rinobudirira here kana wauraya munhu? Handizvo kune mabhizinesi handizvo sei akachena vanhu vari kupondwa kune mabhizinesi akachena handiti ekuti anotongofaya akadaro handiti ka kozoita mabhizinesi zvechokwadi kana zvikoro izvi zviri kuvhurwa zvikoro zvizhinji maprivate schools handiti mamwe acho ari kuchekereswa ane ropa pasi handiti nyaya iri kuitika ndeyekuti vanhu vari kufamba handiti mukumarobhati ndine bhizinesi rangu handiti but harisi kunyatsofamba zvakanaka. Ndine chikoro chandakavhura asi chikoro ichi vabereki havasi kubhadhara mafisi handiti chiri kudhura vabereki havasi kubhadhara mafisi hachisi kufamba hachisi kundunzira mari zvandanga ndakatarisira handiti saka n'anga kana iri yekurombesa nokuti kune n'anga dzakachena dzinongofamba nematateguru adzo naMwari handiti kune n'anga dzakarombera chin'anga ichocho handiti vatori nezvikwambo zvavanorombesa vanhu. Saka n'anga nenyaya yekuti inenge yaane lodhi yezvikwambo zvakamirira pakuendeswa mumamisheni handiti anobva angotaura kuti ko munonetsekei zvinotoda kuti mudai ndaona mavhura chikoro zvakawanda mukati menyika, ndaona mavhura mabhizinesi akawanda mukati menyika handiti saka panodikwei paingoda wakashinga here munhu anotaura kuti aiwa ndakashinga inini sekuru kana kuti mbuya zvamataura izvozvo ndinoita on the right. Panotodikwa mwoyo wemunhu apa panotodikwa rurimi, panodikwa mapatsa akadai neropa racho richiri fresh tobva tanocherera panzvimbo yechikoro handiti tonocherera panzvimbo yebhizinesi rako handiti munhu anogona kufunga kairi katatu kana ari munhu agara ane mwoyo handiti wakaoma ende nenyopedzo dziya idzi dzisingadi kushanda wasingadi kurwadziwa muupenyu hwavo vanoda zvinhu zviri nyore anonoita handiti sezvaanenge audzwe zvanotsvaga vakomana vaanotuma mazuva ano paakushandiswa even nevakadzi vanhu vazvichenjerere izvozvo. Vanhu vari kupondwa wakawanda mukada kuzvinzwa senge izvizvi panenge patoshandiswa vanhu vechikadzi vanotoita sokuti ndo vari kudhiraivha mota handiti kuti iwewe uti ine vanhu vechikadzi wotopinda handiti but vanhu ivavo dziri mhondi vanenge vane vakomana vanenge vakamirira mberi handiti vanozopedzisa basa rese. Saka zvinhu izvozvo munhu anoenda unoita nenyaya yekuti ari kuda kupfuma nekukurumidza. Saka ndoma marituals ari kuitwa iwayo ekuti munhu anenge anzi you have to sacrifice handiti vamwe vari kusacrifice hama dzavo chaidzo kutoti anenge atonzi panoda weropa handiti vamwe vanhu chaiko hama dzavari kushaya dzavari kudii vana vavo vari kushaya nekudii anenge arongerwa kudhara nemafambiro ake nechizvo unokonzi anodai anofamba akadai saka tozongo tinomubatira pakati handiti muri kuzona. Saka vamwe vari kuponderwa mhuri dzavo nevanhu vemufamily handiti saka zvinhu izvozvo zvemarituals izvi ndo zvimwe zvanyanya kunyanya mukati menyika yedu nenyaya yekuti vanhu varamba kungopfuma kwakachena. Kupfuma kwakachena kunorwadza mukumarubati nekuti kune nguva
kunouya mbijana handiti saka unogona kuti tomboti from 25 years watanga iwewe business rako watanga mbijana pamwe unotozoti boom wane 50 years saka izvozvo hazvidikwi newakawanda anoda kuti senge mazuva anana nenyaya yesocial media yako munhu ari kuda kuti aiwa inini handikatombo unoona kamwana kari under 30 kari kushishikana kuti kana inini I want a good car I want right uri kuita basa rei handiti hauna pamwe izvozvi zvikari patiwo maspa pamwe izvozvi zvikari kuticha pamwe zvindinesi handiti pamwe kangotangooneka basa kakamwe but ari kufaita kuti kana inini ndoda kutodhiraivha ndo pamuri kuona kuti vana chaiko vechidikiko zvinezvi vari kupinda mumakaudzi vari kupinda musatanism nenyaya yekuti kuda kukurumidza kupfuma pachinhu chakachena pese panotora kurema handiti ende pane nguva yapo nokuti uri kumirira nguva yaMwari nevadzimu wako kuti aiwa inini ndichateedza zvinodikwa ndichifamba nenzira dzakachena dzakanaka ndichishanda nesimba handiti ndichasvika chete pandiri kuda nekuti aiwa zvakachena handimbodi kukunyeberai zvinouya nenguva yazvo mbijana zvichidaro kusvika wazosimuka asi vanhu vanonoromba iyo n'anga pachayo inenge ichisacrificewo here hama dzayo pabhizinesi rayo rekurombesa kana kuti iwewe ndiwe unouya kuzoromba unozviurayira vanhu uye zvakare muchipindura ipapo munoona here kuti iye businessman iye kazhinji haasiri anoita the act yekuuraya anotuma vamwe vanhu asi zvinozongonziwo maoko akakaita se akasviba bhozi business rako ndopaiswa kazvinhu saka chekutanga iwe uchienda unoromba unombozvibvunza here kuti n'anga iri kunditi panoda sacrifice iyo yakasacrifice here kuti iite basa rayo rekurombesa right inenge yakatosacrifice okay mukada kutarisa n'anga idzodzidzi kazhinji mukumaromba dzinorombesa idzi vanenge vakatosacrifice kune makuva handiti kune makuva mazhinji mukati medzinza rake ende anochiona kuti apedza zvinowedzinza anotanga kuti kune mimi muri kuenda kumatare iwaya akasviba iwayo handiti anotoona ane midzimu yake iri wiki vari kukliwa vanhu mudzin'anga handiti vachichekereswa muzvikwambo imomo nenyaya yekuti kana une midzimu yako iri wiki zvaanongoita anotoziva anotaura nezvikombo zvekuti uyu ndiye wataakuto uyu handiti ndiye wataakutoda ndosaka muchiona vamwe vachizongoita maaccidents asinganzwisisiki ropa ratoenda handiti vamwe vachizongofa zvisinganzwisisiki ropa raita sei ropa ratoenda yes saka ngatiti munhu aponda munhu yangozi kayapinda mumusha munhu yanobva asungwa handiti imimi veukama chamungaite chii nekuti mukatoenda kumaprisons kunotoone section itonzi inogara vanhu vakaponda vanhu vakaconvict imimi hama masara mungaite sei kuti mugadzirise ngozi nekuti jeri haripedze ngozi aichokwadi ngozi inopedzwa nekuripa chamungasari muchiita imimi wedha munhu maimufarira wedha makamuvenga wedha akurwadzisai chamungaite imimi way forward chii right panoda kuti nekuti apo maakutoziva newaakaponda nekufemili kwacho panoda kuti munotaurirana nevekufemili kwapondwoko handiti kuti isusu tiri kuda kuripa uye nekubva taita cleansing kuti zvirekere kuafekta vasina mhosva handitika vasina kupara mhosva saka chinhu chekutanga kuona kuti maripa handiti ngozi yenyu uku maripa ngozi yenyu uku mapedza ende vanhu ndofunga iko zvino zvekucharipa nemunhu hazvichaitwa handiti zvaitwa kudhara kwakungoripwa nemombe chinyi machajisa amunenge mapiwa ripai mapedza kuripa handiti chionai kuti imimi mudzinza menyu mabva maita inonzi cleansing
handiti sacrifice yamaakuita imimi yekuchiklinza dzinza renyu handiti kuti chinhu chaitwa ichi tinoda kuti tiklinze kuitira kuti midzimu nekuti midzimu panodeurwa ropa inobva yafuratira handiti muri kuzvona saka makuita cleansing yekuti midzimu yenyu ichidzokowo mukati medzinza handiti matanga maripa ngozi yenyu nekukurumidza munhu wenyu achiriko kumusati zvokuti hameno iye kana azobuda ndiye achatozoona kuti taronga kwaakafira ikoko handiti saka ipapo ngozi iyoyo ichangoitwa handiti ibvai mamhanya munotaurira newekufamily kwaparwa kuya mhosva moripa muchipedza kuripa maakuita cleansing mumusha wenyu handiti by so doing munoona kuti zvinhu izvi hazvizoaffecti vamwe vanhu kuti ngozi yaakuya pano mumwe atouraya mumwe munhu atodai auraya mukadzi adai azouraya aiwa munenge mafambisa zvinhu nemazvo. Apostle mabata wedhire kuti mudzimu midzimu yedu inenge iri kupi ichitivhurira kuti tisangane netsaona dzakaita saidzodzi dzekuti midzimu yedu handinofanira kutichengeta midzimu yedu tinenge tichikumbira kuti tizarurire masango iti zvinhu zvedu zvakanaka inenge yaenda kupi kana ichizarurira mhondi kuti dzipinde mukati memisha yedu dziponde vanhu. Right. Chinhu chinoitika mukoma Robert ndechekudai muri kutaura in terms yekuti munhu kana kuti achekereswa panochekereswa pamidzimu yedu inenge iri kupi ichisiya zvinhu zvakaita saizvozvo zvichiitika. Right. Chinhu chekutanga mukada kutarisa mafamilies anochekereswa vanhu magara mune mweya wengozi urimo mukati medzinza imomo ende mweya uyu havana kuripa vanga vachingorasirirana handiti mweya iwoyo wachirasirirana mweya upi mweya iwoyo saka mweya wengozi unochiti chiregeraiwo wenyu azviitwe muone kurwadza kwazvo handiti muri kuzvona saka ndo mhepo yengozi yai ndo inovhurira handiti kuti mwana aenda kuchikoro ari kutomisa mota yemabhinya handiti mwana obva aenda mukadzi akana kuti abuda dii ari kumisa mota izvi mota yemabhinya handiti muri kuzvona mozongoona munhu akapondwa munhu akatorwa kana mapatsi handiti saka mweya iwoyo wengozi unenge uri kuti aiwaka onaiwo kurwadza kwani kurwadza kwazvo hazvireo kuti midzimu inenge isipo ndambotaura ndikati midzimu zvainoita mukadeurwa ropa mudzinza inofuratira zvese zvinenge zvaakubuda zvichinyepera kuti midzimu mweya yezvikwambo mweya yengozi inenge zvichitenderera mukati medzinza mudzimu unofuratira unenge uchitoti tangai magadzirisa machenura musha handiti saka mukada kutarisa background yevanhu vese vanochekereswa handiti munoona kuti mukati medzinza umu manga matogara mune mweya wengozi wangochitenderera madzibaba acho akatomboponda madzitete acho akatomboponda handiti muri kuzona saka mweya wangu watogara uchitotenderera ndosaka mazoitika chiitiko ichi chaitika mukada kutarisa vanhu vakawanda vakatombokidnepwa chaizvo handiti but wakaonekwa wari wapenyu pana mai vaiwo kuchitungwisa uko wakazoona wainzi wakanga wachimukira kumaketi handiti but wakazoonekerwa kugweru wari mupenyu wakangozodhiroperwa pasango rimwe rawakadhiroperwa kureva kuti midzimu yako inenge yakurwira kuti aiwa wedu hafi mufiro iwoyo pana vanhu wakawanda stereki wakabatwa handiti but vanhu iwo wakaonekwa vari wapenyu handiti nenyaya yekuti midzimu yako inenge ichikurwira kuti wedu kwete but kana muri mudzinza mune zvamo izvozvo zvisina kugadziriswa ndome munoona muchikwanisa kunge muchichekereswa vanhu saizvozvo. Yes. As a marriage counselor mabva mapinda munyaya yekuti muri mumba imomo kana muri love relationship boy girl pane vakomana vari kutoponda
vasikana vavo vasati vava varurara kozoitawo varume vari kuponda madzimai avo zvimwe chete zvinokuti vakadzi vanogona kuzoponda varume vavo kana magirlfriends oponda chii varume ndeapi atingati masigns and symptoms angaonekwe nepartner kuti munhu kwawe ndakaramba takagara panapa achandiuraya ende zveshuwa ukaramba wakagara unopedzisira wazofa zvokuti vanhu vanozoti kwakadii kuita kusiyana nemunhu. Right. Masigns and symptoms emunhu atori kuteerwa nemweya yezvemudzinza make zvengozi izvi unomaona nekuti munhu anoita hasha nezvinhu zvisina zvidiki-diki ndochinhu chekutanga. Munhu anokurova kunzi chete wanonoka kundiitira kana kuti breakfast ugotorova nekuti mweya unenge uri kumbodoropa handiti munhu kutsemurwa ropa chichichi handiti then iwewe unoramba uchishingirira pasituation yakadaro unosanwa kuona kuti munhu ari normal anokuda haakurovi haakuabhusi nenzira idzodzo dzaari kukuita handiti saka uona kuti inini panapa life yangu iri padenja pane vamwe chaiko kuti tanobata banga ndokuuraya inini handiti vari kuvakadzi vanondidaro inini kana atogumbuka anobata banga ototandokuuraya patozoona munhu later on akuti sorry my love sorry chii saka vakadzi vanonyengedzwa netumaswiti tokuitoto tokuti sorry my love sorry chichi unotengerwa kapizza usvikopiwa oita sei obva agarisika but mangwana handiti banga iroro richasvika pauri hakuna munhu anotamba nemaweapons pamukadzi wake handiti hakuna munhu anotamba nemaweapons pamurume wake handiti saka vanhu ndinoona kuti kana vari murelationship vane zvimwe zvinhu zvavanotora lightly kungoti ndofunga anga angogumbuka pai nevamwe wakadzi vanetsika yekuti anochengera zvisingaite haanotokurova akatokuona uchitoseka nemunhu wechirume saka uri kurarama nyika yako ega here yekungoti pamwe munhu anokumhoresa munhu wechirume saka wobva wadaira here wakati nduru saka wega unosanwa kuona kuti hapana apaka munhu uyu handiti munhu ari kutonetswa nemhepo dzemudzinza make munhu wekuti mangwana anogona kundidzipa handiti ndakatonara make sure kuti wangosuduruka handiti kurumidza kuita sei kusuduka kana waudza hama dzacho kuti imi mwana wenyu pane zviripo pari ndandafunga kuti ngatifambei ndandafunga kuti tifambe munzwisise because hazvisi normal zvaanoita kana kuri kuti hamawo dzaramba kufambawo nemunhu wavo iwe suduruka handiti uchengetedza upenyu hwako. Zviri nyore here kuti hama dzemunhu apondwa tikutaura kwataita kuti mupondi anenge akujeri zviri nyore here kuti mukazona imwe mhuri ichiuya ichiti hatisu vekwatapfumanei tina nhingi akaponda munhu tati tiuye kuzogadzirisa izvi zvinogamuchirika kuti tati tiuye kuzoripa zvakaitwa nehama yedu ndiye akasungwa uye kana makaona newspaper ndiye akaponda hama yenyu akatosendeneswa kana life in prison kana 20 kana 40 years saka isusu vasara panze tati regai titese tiuye kuzoripa hama dzacho dzauya kuzoripirwa idzodzo tozandi kuti zviri nyore here kuzvigamuchira. Inini ndinoona kuti hazvisi nyore asi munotosanwa kuzvitambira handiti nokuti imimi mune hama yakaponda kubva parufu munosanwa kunge muri vanhu munosanwa kunge muchiratidza kubatikana nezvaitwa nehama yenyu handitika saka munosanwa kuonekwa muripo handiti muchibvunza tanga tatibatsire pane chakadai tanga tatibatsire pane chakadai kana vamwe vanogona kuramba neshungu handiti varamba neshungu asi munogona kutumira kana sawira anenda achinotaura nefamily yokuti honai vanhu ava vasiriwo vakapara mosvai handiti asi chizvitambirai tambiraiwo
zvavari kuda kuti vange vachiita kuripa nekudini, nokuti kuripa mungoripika chiti munotofamba handiti, then pochitaurika kuti pada kuripwa nezvakati, pada kuripwa nezvakati, pada kuripwa nezvakati handiti. Saka munochidaro kuitira kuti mukurumidze handiti, kwete kuti vari kurama meno zvavo isu ngatingofambi tivhare mhepo yacho. Hapana mhepo yemune muchivhara ipapo, hakuna, ende especially zvinhu zvamuri kutonyatsoziva chezvo ndo zvakatoitika izvo. Hakuna mhepo yamunenge muchivhara ipapo, kutoshingirira motuma madziso awira chichii handiti oenda. Kana maona kuti wanyanya kuomesa musoro ndosaka madzimambo aripo handiti, endai kumadzimambo kunana chifi munotaura nyaya. Isusu hama yedu ndo zvaakaita akapara mhosva, asi isusu hatina mhosva. Tiri kuda kuti tiripe toklinza handiti musha, asi vakaparirwa mhosva vari kutiomesera handiti. Ndo panozopindirawo vana vamambo vanotaura nevanhu nyaya yoitwa, vanozobvuma kunyange kana vanga vari mukumborwadziwa nekudini kudii, vanozobvuma vakanzelewa vadii through counseling kuti aiwa honai atoenda handiti. Asi vanhu vamaa kuda kusafisa ndeavo vasina mhosva handiti. Saka vanozopedzisira chete vanzwisisa, then poripwa, then imo vanhu mozoita cleansing dzenyu mumusha menyu. Yes. Dzidziso yamungape vabereki vari kunze kwenyika vane vana vavakasiya kuno, vavari kuspoila, vatanga kunwa muteuriro, vakutotiwo ndofunga imhepo, eventually ozonzwa kuti mwana wenyu akuba, mwana wenyu akazouraya munhu. Dzidziso yamungape kuvabereki vavo, kana kuti zvavangatange kuona kuti mwana wangu kwazviri kuenda kwakaipa. Right. Ine ndongoda kuti kuvabereki vari kutoona vana vachitanga kuita zvemadrugs chii izvozvo mitoriro yavo nechii, inini ndinoona kuti ngavakurumidze handitika kuisa vana lese watoona kuti uyo ato neaddiction handiti, mwana ngaaendeswe kurehab handiti. Unodhura aiwa ngaaendeswe, vanobhadhara mbichana mbichana, aiswa kurehab handiti, tongoti for a month handiti. Ari ikoko ngabva awani, ngavataurire vanhu vokurehab kuti inini ndoda kuti mwana wangu ari pano, but inini ndaidawo kuti ndiuye nevanhu vanenge vachibatsira mwana wangu handiti, vanhu vanogona kumubatsira zviri spiritual handiti, zvokuti agona kunge achidzingwa mhepo, kana dziri mhepo dziri kumukonzesa kuti aite zvinhu izvi, ari pano tobatsirana handiti. Unoona kuti mwana paanotobuda kuya atoright, asi chibva waramba wakamuchengetedza kuti kana mamuri kumupfatsurira mari maakulimita, uye mafriends aari kutamba nawo, uye mwana kana anga asiri busy, mutsvagirei zvinhu zvinomukipa busy handiti muupenyu hwake, kuitira kuti asiyane nezvinhu izvozvo zvemutoriro. Yes. Tiri panyaya dzekupondana, kunyanya nyaya dziri vanhu vanenge vari muwanano. Pane munhu wandira kuti mutore mukana uno kudzidzisa. Ndofunga mandinzwa ndiri pafoni time isati tanga program yekuti murume akabuda mumba tofunga 3 months or so akutogara negirlfriend. Mukadzi anga asiwa apa akazotsvagawo, ndofunga akataurawo neshamwari, akashaya neshamwari. Shamwari ndokuti kuna madzibaba vanoita sei vanobatsira, ndokupiwa nhamba dzemadzibaba vaya, ndokutanga kuchata namadzibaba vaya. Saka ndofunga murume uyo paakazodzoka akazotora foni yemukadzi, ndokuona kuti mukadzi ari kutaura namadzibaba ava, ende achiudzwa dambudziko rekuti murume wako akaenda negirlfriend, ndibatsirewo. Murume aiti sei aseme girlfriend yadzoke kumba. Murume uye ndokuzotanga kuchata semudzimai uyu achichata namadzibaba ava, ndokusejusa madzibaba ava, ari murume ari pafoni. Madzibaba vaya ndokutambirawo mukana wayo, ndokubva vaita ndofunga kana mwedzi wese vachitaura sevanhu vatori relationship. Kwekupedzisira murume uyo ndopakazobuda pachena kuti aiwe madzibaba uta basa rita sei rekudana nevanhu vakadzi vanhu
murume uyu ndokuya kwandiri nemachatsa aya kuti aburitsa chi pamhepo vafumura madzibaba ava vata basa rotasi rekunyenga chi vakaziva indokuti shamari tingati akanyenga munhu ndiani handitika saka kuti mubatsire mburi apostol aiwa inini chinhu chekutanga inyaya iri pachena baba ava havana kukwana ndo chinhu chekutanga iwewe waona foni yemumaoko waona mune conduct yemunhu wechirume vari kuratidza kuti vange vachichata but hamuna zvekudanana inyaya dzako iwewe dzokuti iwe wambobuda uchienda kugirlfriend chichi uri kunetsa nenyaya dzemadress handiti right aisanwa kuti kana akafungira kuti communication idzi mwedzi wese pamwe vanogona kunge vakanga vakufonerana vachionana vachidanana whatever handiti iye aisanwa kugara pasi nemudzimai wake handitika otaura nemudzimai wake kuti uri kuona madzibaba ongu uchiti vari kukubatsira ka ndakada kuvaedza handiti kuti inini ndiite sekuti ndiwe handiti but wakabva watobvuma saka meaning madzibaba ava haasi munhu ari right nokuti hapana pawakandipindura kuti ko madzimai mabatwa nei mweya upi handiti wakubatai ndimi here chechesu kana kuti idhimoni kana kuti umwe munhu atora foni yenyu handiti mukatadza pachatika madzibaba vakatomboramba vachiti aiwa munhu wamwari rega ndikubatsire chi dambudziko rawaita se rawauya naro asi mhinduro yaizobva manje kune murume uyu yanga iri kuramba isaisi puresha kuti but munogona kungondibatsira kazvese handiti mama aiwa asi inini ndisati ndaenda pane murume uyu wekushandisa foni yemukadzi ndiri pana madzibaba handitika madzibaba vanosanwa kuziva kuti miedzo mukati mekurarama yakawanda ende miedzo ino yane nzira dzakasiyana siyana wakaratidzawo kuti munhu ari wiki pakukunda miedzo handitika nokuti ipapo kunyangwe mukadzi yataura zvinengei waitaura kuti aiwa kana zvadaro ndakumira kubatsirai chitsvagai zvenyu mumwe handitika anokubatsirai but iwo kudyirawo kwawakaita kwaratidza kuti miedzo pachavo ivo inowakunda handitikatonzi ndasuwa murume handane 4 months ndasuwa murume ndopandiri kutaura ava uchidzwa uri murume ndopandiri kutaura mukumaro pati kuti ivo semunhu wewana handiti unosanwa kuziva kuti ndinosangana nezvakawanda handiti nemiedzo yakawanda waisanwa kuramba wakamira kuti no kana matoramba muchidaro ndaakublokai tsvagai zvenyu vamwe vanhu vanoita sei vanokubatsirai handiti but apo iri benzi we remurume raida kutovaedza tiriona kuti handoda kuona kuti munhu uyu akamira pachokwadere pabasa rake pane zvaanoita haasi munhu here anodanana nevakadzi saka madzibaba vakaratidza kuti vane weak point yavo yekuti wakaiswa pakona vanodyira vanotambira handiti muri kuzviona saka todzoka pana baba ava wekuchata nemuprofita wakaita chinhu chakaipa because 1 wakaratidza kuti havarespect mukadzi wavo 2 havatrust zvemukadzi wavo 3 munhu ane chiunhu chisina kunaka handiti munhu ane tingangoti unhu hwavo wakafumuka handiti muri kuzviona wane unhu wakaita sei wakafumuka handiti saka zvinofanana nekuti chaiko mukoma Robert foni haurambidzwi kubata foni yemuoko but pane zvimwe zvinhu zvaunogona kuona kuti izvi zvandinei nazvo izvi handiti aya machatsi aya zvokuti ndivhure ndokuna kuti manga muri kutaurwei manga muri kutaurwei manga muri kutaurwei nokuti iwo wakatoona kuti mukadzi anga achitaura nyaya yekusawimbika kwavo vachiita mabasa echipfambi zvokuti ngadai wakangoona kuti rega ndingodhilita
kana ngoudza mukadzi kuti ukuku handichadi kuona uchienda handiti, but wakakwanisa kuti vanopinde pakunosvika kuti vanonopfimba mumwe murume handiti, ndo zvinoratidza kuti pfungwa dzavo chaizvo baba ivavo hadzina kukwana, ibenzi handiti, ibenzi rekupedzisira chero nekuti hakuna murume akakwana wokuti akaona kuti mukadzi angatota machatsi nemunhu wechirume but hapana kudanana kuripo, vari kutotaura zvekubatsirana handiti, then iye anotanga kuchata achipfimba madzibaba waye sekunge ndiye mukadzi. Hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna munhu akakwana anoita chinhu chakadaro. Yes, ndongofungira inini kuti chatengeri kuitwa nemurume wangu iyi nemukadzi uyu, but ndichinyatsona kuti machatsi avo haanei nezvekudanana kana chi, ndotongotanga kuti ndakuda zvakadai ndatokuda kaiwewe, mukadzi waumboramba ndoramba ndakamisa pakona chitotaiwa chichi zvakadai ndinenge ndisina kukwana, handina kuita sei, handina kukwana. Saka baba avo havana kukwana zvachose zvokuti mukadzi wavo ngaaongorore kuti ari kunyatsodanana nemunhu akakwana handiti, nekuti masaikopata awandisa handiti, awanda. Saka ngavaone kuti ndiri kudanana murume wangu uyu munhu akanyatsokwana here kana kuti kwete handiti, nokuti hazvina zvazvinobatsira kuti munhu akudaro akuchitanga kunetsana newe manje kuti kwamadzibaba wako uri kuenda ona vanodanana nevakadzi, vadanana nemukadzi iwewo uriwe mukadzi wako here avapfimba, ndiwe wavapfimba handiti, uchipretenda kunge mukadzi wako. Saka kusakwana handiti inyaya yekungoti ndiye munhu asina kutokwana zvokuti mukadzi uyu anogona kutongosungisa murume ungototi hake pamwe anenge asingadi, but ndirini ndinongokusungisa otombochiona uchiti kuti haungandisvibisi uchiita zvinhu zvakadai. Alright, mukadzi wamadzibaba ivavo dai akaona machatsi iwayo kubva kufoni kwangu handiti, apa wachindiziva ndichisvika ipapo ndichibatsirwa nemurume wavo, handiti yaitotanga kuita honde kwandiri, ende kuti kana kuti muzozvichinja kuti kana kuti murume wangu ndianga achidai so zvinonetsa, zvinonzi makuda kunyeba, makuda kudai handiti, hazvina kunaka zvinhu zvaakaita. Handiti azvinzwa. Tingati sei senyika aposto kuti kupondana kwevanhu kuderere munyika? Alright, chinhu chingaitwa senyika, nekuti tikada kutarisa vanhu vamwe vakutoredzera zvavari kunoona kuSouth Africa, nyika dzavari kuenda dzichipondanwa idzi, vari kunouya vaane mhepo idzodzo handiti, wakuona kunge kuuraya munhu kusina nebasa nekuda kwenyika dzavanenge vari handiti. Saka ndiri kuda kungoti nini, senyika pari kuda kuti umwe nemumwe wozvibvunze handiti, kuti ndiwo here upenyu hwauri kuda handitika, hwekupondana nevanhu, ndiwo here upenyu hwauri kuda hwemarituals uchideura ropa handiti, ukazvipa anza yekuti zvinhu zvandiri kuita kwete, kodai anga ari mwana wangu wandanzoti achekereswa, kodai anga ari handiti, pari kuda kutendeuka kwevanhu venyika yeZimbabwe. Ndo chinhu chekutanga muhunhu, mumabasa, mumafungiro, mumaitiro, ndo chinhu chekutanga. Uyezve senyika yeZimbabwe, munyika muno maakutomboda kuitwa national cleansing inoitwa handiti, yakatungamirirwa nevanhu vemachechi nevanhu vechivanhu handiti, yotungamirirwa asi tinenge taakuda kusarudza vanhu vane matara akachena mukati medare, nokuti hazvibatsiri kuti tinotorazve vanhu vari kutochekeresa handiti, tovatora tovaisa mumatare iwaya kuti ngavange varipo, hatitombowadi. Ndezvekutosarudza vanhu vamune muchiziva kuti uyu arobata matara akachena handiti, wotungamirira matare iwayo ecleansing inoda kuitwa yenyika handiti. Ikaitwa cleansing iyoyo ndinoona zvichazorora, zvichambozorora chezvezvezvezve zvekuurayana kuvanhu izvi.
asi kukasaitwa cleansing chokwadi muchaona kuti kudeuka kweropa mukati menyika yedu kunoramba kuchiwedzera Yes. As we are about to close this program, Apostle, tataura nyaya dzevanhu vari kuuraya vanhu dzigozopedza dzangozi ende vanhu ava vari kufa nezvikonzo zvakasiyana siyana. Vamwe vanourayiwa nekuda kwengozi, vamwe vanourayiwa nekuda kwemarituals, vamwe vanouraya nekuda kwemweya yakaipa inenge ichivapusha kuti vaite sezvo zvezvo. Mweya wekuzvisungirira uri kubva kupi? Right. Nekuti ukada kutarisawo zvakare nyaya dzesuicide dzawandisa futi. Right. Zvinotokonzeresa kuisa mhepo yakaipa munyika. Mweya wekuzvisungirira uri pa2. Tiri kudzokera futi kumweya wengozi. Handiti? Okay. Unokonzeresa futi izvozvo. Handiti? Toendazve mweya wakungopfeka vanhu wekusada kusheya zvanyanya kumutambudza, zviri kunyanya kumunetsa paupenyu hwake. Anoramba achizvichengeta. Handiti? Kusvika zvino, munoziva here kuti ndosaka munhu achinzi spiriti yako ngaigare yakafaranuka. Handiti? Kuitira kuti mweya waMwari, handiti, ugare mauri. Mweya yevadzimu wako yakachena igare mauri. Handitika? Right. Saka chinoitika ndechekuti pakuramba wakabatikana paya wakabatikana, zvimhepo zvimwe zvakaipa zvezvezvi zvinotanga kuuya kukushanyira kuti iwe wadi kungozvipfuudza upenyu hwako. Hausi kuona here kuti hapasisina kana hope. Handiti munozona? Hapasisina hope apa. Wonaiko zvino mari dzevanhu dzaunadzo dziya-dziyadzi. Wonaiko zvino zvikwereti zvaunazvo. Handiti munokona? Wonaiko zvino manje ko mukadzi wako akazozvinzwa, ko murume wako akazozvinzwa, ko baba wako akazvinzwa, mai wako akazvinzwa. Handiti? Ari kuramba achidini? But pamwe inyaya diki yekuti dai akasheya. Ingeri nyaya diki yetongondonza ndo zviripo. Rega tidai tizvigadzirise. But munhu anosvika pakunotora tambo kana kunonwa poison. Handiti? Nenyaya yekuti atadza kusheya osiya anyora katsamba. Zvofanana nemwana yakandirwadza strike weform 1 wekumasvingo uyo. Handiti? Akutodzokera kuchikoro kubonding. Handiti? Akakwanisa kusiya anyora katsamba. Chisarai henyu zvakanaka, chisarai henyuka. Iko zvino kana chikafu chako zononoka kupera nokuti inini handisisipo. Iko zvino ticha nhingi, handichakupi bhedheni. Unoona kuti mwana akatadza kusheya nyaya yake zvakanaka. Even nevabereki wake kana waye, bhozi anenge akanyanya kubva azotaura mai wake. Handiti? Kana aitsiurwa zvimwe zvinhu achinzikira kuti izvozvo wakudzokera kuchikoro wongoita basa rekudya izvozvi zvinhu zvataakukurongedzera uchitadza kuverenga kuchikoro. Handiti? Akatadza kuti angofunge kuti ashiye nevabereki wake kuti onai inini kana kuti handisi kuzviitisa kutadza kwandiri kuita kana kuti kuchikoro. Handiti? Inini ndiri kuona sekuti pane zviri kuitika kwandiri, ndobatsirikana sei. Handiti? Regaiwo kunditukana, ndakusvika pakufunga mweya wekuzviuraya. Bhozi kuchikoro kwacho ndofa ndodzokerera ticho wangu anenge achidai achindinyadzisa mukilasi. Akatadza kusheya, akachengeta zvinhu zvichimurwadza holiday yese, kusvika watosvika pakunovhura zvikoro. Akatanga kuchifunga manje kuti ndodzokera futi kuya kwendinonyadziswa naticha mukilasi kune vamwe vana, ndodzokera futi kuya kwendinonzwai. Handiti? Akatadza kungosheya. Saka mamasuicide ari kuitika ndeyekuti munhu ari kutadza kusheya zviri kumutambudza. Handiti? Ukangoona wakushaya hope 1 week uri kungorara wakadai, 1 week why usiri kusheya zvinhu zviri kukushungurudza. Handiti? Mukati mepfungwa, mukati memwoyo. Taine ndiri kushungurudzika nezvakati kuitira kuti uregere kupa Satani mukana wokutanga kukuudza zvekuita kuti aiwewe zviurayewe, ona hapana anokuda, ona hapana anokuteerera, ona hapana zvakati, ona iko zvino izvi uri kutopomerwa kubasa kuya
oneko zvino zvakati ona wadii kusheya nyaya yako handiti zvinofanana nevana cheko kuzvikoroko anenge akurumura tunyaya twake but tusina nemusoro wese tokuti tunyaya tunongoda kugadziriswa handiti nevabereki but anobva atoona sekunge maiwe atotadza zvekuti akuzviuraya uzongonzwa kuti kune mwana akazviuraya munhingirikini murumu chinyi nenyaya yokuti atadza kusheya zviri kumutambudza pamwe wakadya mari yefisi yesimesta iyoyo uchifunga kuti pamwe pane tumadhiri tuchangobatabata handiti inini handimbodi kunyepera mukumaropa pane vasikana tu wakauya vanga is it third year payuzita handiti vana varowa mari yemasimista ndova masimista matatu handiti vachidya mari chichichi vana vakazotanga kutoita zvekubuda usiku wachiita zvekutokecha izvi waita zvekukecha waita kuda kukavhisira chi mari dziya right umwe wacho akabva afeila imwe yacho semester handiti apa ari kuziva kuti wabereki wari kuziva kuti iye akutoenda kufainal yake handiti munozvona asi pawakauya zvakabatsira kuti wakataura chokwadi wataura chokwadi waida kumbohwanda ndikaona kuti vanavo vane zvavari kunyeba ndikati taurai chokwadi vazotaura chokwadi chese manje kuti ndo zvatakadya mari tichingofunga kuti tichangokavha tichadai but zvabva zvaramba saka izvozvizvi tiri kutongoita zvemaboyfriends kuti tikavhe mari dzipi mari idzodzo and umwe wacho ndobva tinini ndakafeila chi imwe semester saka hei hana umboudza vabereki wangu ndikati izvozvo ndo zviri kukonzesa kuti vana muzviuraye muzvikoro handiti iwewe zvekufeila izvi hazvina mhosva unosanwa kusunuka kuudza vabereki wako kuti semester handina kubuda zvakanaka ndiri kutoiripita handiti but nyaya yamakuita yekuti makutoita ma6 week haiite manje handiti haiite taurirai vabereki wenyu chokwadi takatashandisa mari tichifunga kuti tichaita tumapiece job paholiday handiti but zvakaramba hazvina kuzoita saizvo pana anga atipurumidza kuti anotipa mabasa mukurumidze kubatsirwa nevabereki wenyu ukati aposto manje toita seni kati aiwa ndokupai munamato handiti mushandisa munamato wenyu motaura nevabereki wenyu wakunzwei ende zveshuwa asikana iwawo ndo zvawakaita handiti wakazofara zvekufara zvezoti apostoka aiwa tiri kutendai handiti vabereki vedu vakanzwisisa saka izvozvizvichi watotanga kutitumira mari imwe watanga kutitumira mari imwe saka handimukona kuti vakasevha upenyu ende kwavanga vakuda kuzviendesa kwekuita ma6 weka kwekudii wachiita zvinhu zvisina kunaka wakanga watotora ruti isiriyo saka munhu pakuzokomita suicide ndakaona kuti vazhinji wacho besides zvemweya yengozi inenge ichitenderera madzinza anenge atadza kusheya chinhu chiri kumunetsa chiri kumudya atadza kuti awanewo munhu waanosheya naye kuti awane counseling azudza kuti aiwa nini hameno chero zvazvichaita zvakadaro chero zvazvichaita zvakadii but problem yaichitopaida ichikura handiti zvosvika munhu aona kuti inini kana kutora hangu mushonga ndinwe rega ndingozvisungirira yes Andiriga, there you heard it in today's program. Tutora na Apostle Monalita panyaya dzevanhu vanouraya vanhu, panyaya dzevanhu vari kuparira imwe generation kana kuti mhuri ngozi nekuda kwokuuraya. Uye zvakare Apostle vataura nenyaya dzevamwe vanhu vanofungidzira kuti business rangu kuti ribudirire ndinofanira kusacrifice hama yangu kuita marituals, asi usingazivi kuti pamberi apo uri kutoparadza mhuri. Business rako zvakare hapana kwarinoenda. Ndofunga takupai maprograms akawanda ehama dzinozopedza achiti ndakaenda kwandakandoropa ndangasingazivi kuti zvinhu zvakazodii. Dzidziso iripo, asi vanhu dzimwe dzenguva tinoignore nekuti tinenge tichida kurarama upenyu husina kushanda, sekutaura kwati Apostle kuti upenyu kana kuti pfuma
yekushanda inoti rwadzei pane kuda kupfuma very fast. Kana muchangotibata rewind this program munzwe kwayatangira mudzidze zvakawanda. Ngatisanganei zvakare naApostle mune mamwe maprograms. Kuti mudzidze zvakawanda munongoenda paplaylist yakanzi Apostle Monalita. Pane dzidziso dzakawanda dziri ipapo. Namba dzavo zvakare dziripo ipapo. Ndinoshamisika vanhu vanenge vachiti nhamba yaApostle handisi kuiona, asi yangu nhamba vaneiona. Ndofunga nhamba yangu iri blessed. Handiti ka yaApostle iripo. Patinotanga program tinobva taisa nhamba yavo ipapo kuti vati ukazoona kuti zvimwe zvavakutaura kaizvi watonzwa zvauri kuda unobva wafonera. But zvisinei kana musina kuiona nhamba yaApostle, ndifonerei ndinokupai pachena. Mukazonzwa munhu anenge akuti ndipe mari ndokuti ndikupe nhamba yaApostle, handisirini. Let's meet in another program. For now, it's bye-bye. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.